Nyandira ndiyo kuti Paro anomukwasha wangu andipe pfuma yangu sungirwa zvangu uno masungiro mbudzi ina machira negumbeze nemari dzepamusoro nemaenda 1000 nemombe yeumai akakanganisa mwana wangu chikoro mushure mezvo undibudirawo bachena kuti mwana wangu achiri kumuda kuti achamuda tisati taenda kumukwasha panana aida kuti mubva magara mapajekesa zvekuti achiri vese nekumurume mwana wenyu ari kupa ari kuenda nini mwana wangu ndinayomba kwangu akamuramba yakati makamutora akauya naye achiti handishada asi umbowo kubudisa kuti handishada nokuona zvakanaka tobva ipapo takuenda panyaya vanga vane mwana yakati vanga vasati vari mwana eka amen ehe tanzwa pane mamunenge madudza mombe yomai orai zvakanaka mukwasha mashoka atatu zvakawanzwa aunowirirana nawo neaunopikisana nawo abereki nyararai baba wemukomana wayo vari kuvi Turikuona vanenge vakuita zvimakurekodha mukudzima saka nguva yese mamusina kudzima handasiya mudzima hamuna kumbohwa shoko rokuti kana masvika kuno mudzima mafoni hazvina kutaura ndapinda matitaura right nyaya yakwirirwa mwana wenyu maini muri kuti kudi sekuziva kwati kuita nyaya tangaikana kuti pamusoro kana nekuziva kwati kuita nyaya kuti izvo zvikafaira nyaya yekuti uyu mwana wangu akabata mwana wadzimupangana muchikoro kumba pamashure mwana wadzimupangana akabva panapa achiti ari kuenda kugoromonzi unoona atete but haana kuzoenda kugoromonzi akaonekwa nevanhu vange vaenda kufloor musha ane murume wanga ainaye umuvhireji munhu anonzi sababa saka vanhu vakazofona vachienda kuedza kutsvaga uyu vabva vashaya vabva vazofonera inini saka nzenda munobvunza mwana wenyu kuti mukadzi wake ari kuzere kwari kana mukadzi wake ari ku kamadabvaiwe vanhu kunditaura izvozvo anga akahedha chi right izvozvo zvese ndizvo tati atezvarava vati ndiri kuda zvinhu zvangu uye mondijekesera kuti muri kuti kudii pamusoro pemudzimai wenyu muri kuti kudii ndosaka ndikukupai tsananguro dzinoita kuti imimi muzive kuti sei nyaya yazosvika muno mona ndikangotanga nekuti ehe ngape uyu chekutanga mubvai babaka chekutanga munopindura mubvunzo isusu tinozokubvunzai kuseri kwemubvunzo iyoyo kana kuti tochikupai nhoroondo kuti sei maramba ko sei makanga musingamutore ndokwauya nhoroondo muchidimbu maipindura imi kuti muri kuti kudii panyaya imi muri kuti kudii mimi ini pamusoro ibaba regereiwo akachida kuti ndikubetserei kuti nyaya dzamukutaura dzakasiyana dzokubata uyu NeChikomba nonhau yamhangariwa nababana manzwaka saka kutangira mukunzwa here nokuti kuuya kwazeta alright kuti munzwisise baba ava manzwa here zvavataura ndazvinzwa nhoroondo dzese zvamataura ndati ndizvo lati ndiri kudawo pfuma yangu muri kuti kudii mobva majekesa kuti mudzimai uyu muchiri kumuda here mumusha imi muri kuti kudii
zvinenge zvakutoenwe nokuti ini ndikazvidaira zvakuita fanike ndini muridzi womukadzi. Sei mimi mamboda kupinda nyaya dzekuti chikomba chakazodai so chikomba chakazodai so muridzi nokuti inini handina kubvunza izvo chikomba mandibvunza inini kuti munoona sei. Inzwaika baba muchidiku kuti munzwisise imi sababa ini ndiri kuti muroora wangu ndichiri kumuda mumusha pari zvino tine dambudziko rekuti nerekuti nerekuti saka ini ndandiri kufunga kuti pamusoro penyaya iyi sababa inini sababa ndiri kuti inini muroora musha umani chamuda nezvikonzero izvi penyu muri papi imimi muri kumuda here mumusha hamusi kumuda here zvenhoroondo yezvechikomba inozopirwa zvayo nemi kana nemwana wenyu asi mimi mambotipa kuti muri kuti kudipa nezvavataura pamusoro yechangano inini ndikati ndiri kuda muroora isingazive pfungwa dzomwana munozviona sei. hamusati manzwa vana baba vanotaura jekerera pa ini muroora wangu handizive mwana wangu inini muroora uyo handichada asi handizive ye muridzi. Inini muroora ndichakwanisa kumutambira. Saka sei mama muchibvunza kuti vamwe inini ndinopindura right shamari uri kuti kudii nenyaya yemudzimai wako. Right mukuona kuti nekuda kwemhinduro iyoyo ndo yako saka manje tibvunze kuti sei mati muroora hamumude maane nhoroondo kaka kwete kutanga umhanye kuti panhoroondo isitaisa mubvunzo chete sei mati imimi baba muroora hamuchamuda ndo pamaa kutaura nyaya yenyu mai. Nyaya yakaitika ndeyekuti mukadzi wake uyu akaoneka murume wake achitari kuenda kugoromonzi asi haana kuzoenda kugoromonzi akazoonekwa ari paloji nechikomba chinove chomuvhireji atinogara. Saka paakadzoka ndopaakabvunzwa kuti wanga uri kupi ndokunzi ndandiri kwatete kugoromonzi. Vanhu vabva vaedza kumubvunzisisa avaramba achitichi ndokanga ndiri ndo pakazofonewa kumba kwatete achibvunzwa kuti chokwadi mukadzi wangu anga ari kwereko. Atete kubva varamba kuti kwete kunobva angasi. Tabva taona zvanga zvakiitika musha uyu ari kutsvagana nechikomba chinonzi privi sapapo kwamagare vakuda kutemana nematemo vachididi ndopatikazotora mwana wadzamupangana tikaenda naye kumba tikanoti dzamupangana imbotibatira mwana kuitira kuti tigadzirise nyaya iyi nokuti vana vanozokuvadzana. Dzamupangana akabata chikwari mwana tabva tazoti uyu ngaende kwasabhuku unotaura nyaya yake kuitira kuti igadziriswe. Akanogadziriswa mukadzi abva aramba kuti inini ndandiri kugoromonzi. Tikati wewe chidzokai. Murume akati mukadzi ngachidzoka nokuda kwokuti regai ndizozibatira ndega. Zvichokati akadzoka pamba mukadzi vakagara nofunga vakagara about a month and uyu ndo paakazobata futi mukadzi wake ane chikomba pamba. Zvabva zvaita se zvabva zvanetsana mukadzi ndokunzi ndarepwa zvikanzi arepwa ndobva murume abva atichi ngatichienda kupolisi. Vasvika kupolisi vanosvika notsanangura kubva kwatsvagwa Tawanda mukomana wachanzi Tawanda vaenda kukemba kubva azoburitsa shoko rokuti uyu Tawanda aitodanana nomwana wadzamupangana vatova ne3 months vari vese right. Kubva azobva uko kupolisi abva aenda naye kumba kwababa vabva agara achitechi mukadzi ari imbondibatirai mukadzi. Vagara dzamupangana aona kuti mazuva anenge ati wandei ndopakazoenda kuna Chimondoro anoendi Sadomu ndopakazosvika kuvachitaura kuti ndiri kudachi ndirikuda rufaro kuti andiperechi mwana wangu kugogo. Abva ndadainzwa naChimondoro ndadainzwa nomwana ndikatichiona kaChimondoro ava vana but zvaiuya sei kuti baba vauye kuzotsvaga chigubhuro kwauri pano kuti vauye kuzoita kuti vana vagadziriswe vagare
vavake musha ndopakazodza mupangana chimondoro kuti ano kana achindinetsa inini ndichati ndichauya iko zvichokadakowe ndikataurira chimondoro ndikati kana zvakadaro ngavauye tione kuti tingagadzirisa senyaya abva uya kumba ndopatikazomutaura tikati iwewo haufaniri kuori kuno iwewo unofanira kutumira ana tete nana kana ana mbuya vanofanira kuti vachigadzirisa nyaya kubva ipapo ndopakazoti uyu ndakutora mwana wangu kana zvakadaro tora mwana musi iwoyo ubvandanaye kumba kutondishambisa akutaura nenyaya ichi vari ndivo vatakura mwana wavo kubva kumba kwenyu musi iwoyo ivo ndivo vatevera mushure mekubatwa kwemwana nechikomba ndokuchibva vatakura ivo kubva vaendesa kumba pindura ipa izvozvo here amukurungai vangu vakanditi taurai chikonzero chamaituma chimhondoro kuno kana wasadombo iye sadombo anokwanisa kuuya panguva kadano chikonzero chandikutuma chimhondoro kwamurimi pari kubuda mazwi yekuti mwana wangu inini akatadza apa mirai makadaro tiri ipapo mwana wenyu anga ari kupi angarumba kwangu imimi mati vabva vatakura mwana uyu akaendesa matara yamakaita manganani uyu akaendesa mukadzi pekutanga tiri kuda apa pechipiri ndopakazouya imitsanagurai pechipiri musatsananguri kwekutanga mirai makadaro ava ndaenda ndandasvika kukutudiri ndakashedzwa nasadombo pechipiri mwana wenyu ari kupi ndinaye kumba kwangu mushure munge ndatuma sadombo kuti ndibvunzire kuti uramba uchondokuviko kokungoti vandoti hatichada mwana pasina chihumbo zvakachinzi ndafonewa nasadombo kanzi muri kudiwa iko uno mwana wenyu kuna kwamukoma wangukunge vanga ndiri kudiwa iko zvakachinzi ndaiva pakanaka ndakabva ndaenda nomwana ndakasvika ndawana mukurunge nguva iri pano vakuru vacho vakashedza mukurunge vano mwana wavo vakauya takataura nyaya takati ndoda hombo uza kuti mwana wangu amuchamuda vakati isisu hatina hombo watinokupai uyai mutore timukwenyu twese twamukasiya kumbako kutakuri mwana wenyu muende ko ndinoenda naye kupi musina kuti chinonditaridzawo kuti mwana amuchamuda vakabvunza vati protokora yegupuro ndoyei ndikati aiwa inokudzira kuti amuchada munhu kana tikachienda kudarikwa chifi anenge ano chaanoratidza kuti ndizvo zvandingaramba nazvo kana kwandini baba wake ndizvo zvanotaridzawo nofunga vakaramba vakati hatipe gubu katoramba nomuromo umwe wavo vakazotaura kati ano iwe mwanangu zvawata uchada mudzimai chibopa ngoro utore zvinhu zvacho zvese uende nazvo zvichiseya mukununga enda kataiwa pakadaro pakanaka kwacho vangu vakapinda kuti handiendeko akanzi nababa wake vakuraiwa tinogoda kuswera ari kupindenge mwana wababa ngawaifuta tokurongedza pacha akazouya nongoro nguva tanga tinoda kuti nyaya yenyuka musarambe muchitataura ichingoreba-reba toda kusinyatonzwisa pafupi chinyaya ndechekuti zvinangwa zvarapirwa mwana wenyu vawana babava munozviziva here ichocho chokwadi zvakanaka wekuti akabatwa nechikomba kamusoro yana baba muri kuona baba saka ndangati nini nyaya yenyu yamhangara ava manzopa vataura here nomukwasha wavo babava achitaurawo zviri kudiwa nate zvavacha babava aramba 1000 handiti izvozvo zvinoda kuti zvimwe ari kutenderana nazvo yochikomba inomira iri yega ndikana muchida kuidaro munei iita kuti ifambe nemafambiro yayo asi yazobatanidzwa so saka mukaona nyaya yedu yakudini yareba dzanya mbiri dzatitaura muno pane nyaya baba ava vana kuramba kuti mwana akabatwa nechikomba ngatibate mbiri pavari kutaura baba ava vasi kuramba kuti mwana wakabatwa nechikomba madzitezvara ari kuwirirana kuti mwana akabatwa nechikomba uye toti nyaya yechikomba iripo baba vari kuda kupfuma stiru nyaya yeklemu yedu iri kushanda vari kungoti stiru manje kuna atezvara muri kuti kudii nemukadzi wenyu hungu makamubataka mwana kunechikomba saka muri kuti kudii nemukadzi wenyu iye muri kuti kudii anoramba aripo baba ndipo achangoti chete tate nekumubata kwatakaita hatizi kuda
Kuprosiro anopiwa mudare mwana wawo ochenurwa kana kuti varodzi mwana wawo vari kutyika mhosva kuti mangwana achangoti ndakambata NeChikomba but mukadzi wangu ndiri kumuda. Ndipane nyaya yedu. Saka miraika ndiyepedze. Saka stiri mulomo wedu kwa uri kudzoka wakungodzoka stiri kwa uri kuti iwewe sikubata kwakaita mudzimai wako nhasi uno ari kuatezvera wako uri kuti kudii nomukadzi wako ukati ndiri kumuda. Ndiri kukilemindeka manga nawe pfuma atezvara mwana wavo akanohurira ari kumusha kwenyu imhondwa dzenyu imi kana muchidaza munoda kuchikomba ndezvokwenyu azvizo kuchikomba hazviko zvakaripiswa natezvara tezvara anoziva iwo mukwasha wake ndiye waamhangarira nhasi kuti ndive kumari ya zvatataita ndinoimba kuti mafambiro ataita anga afamba zvakanaka. Mukomana uyu anga abvuma pepfuma ati kwese ikoko ndiri kutenderana napo asi ndaita mubvunzo pa 1000 kureva kuti iyo yese hataigona kumuti yawanda kana yaita shoma inyaya yaizobatanidzwa pakuturika nyaya asi tatadzokera mai pakuti muri kuti kudii nemukadzi wenyu tobva takliya ipapo nyaya yakutenda kuna Changamire nekuti yepfuma tatopedza apindura kare kuti zvepfuma izvi ndizvo ndiri kuzviziva asi ndaita chichemo pa 1000 kureva kuti kupfuma tapedza muri kuti kudii nemukadzi wenyu ndokwataataenda ndikuona sekunge taatiri pakanaka ikadaro inofamba zvakanaka saka neimwe nzira inini ndanzwisisa kuti baba vataura kuti muroro hatichamuda mukomana ari kuti ndizvozvo mukadzi handichada saka ndaifunga kuti dai achiturikwa kuna Changamire pano kwatingatoenda naye pamusoro Changamire nemakurukota nedare nyaya Changamire yamirira judgment maita basa ini ndingomira saChangamire samambo ndiri kubatanidza handisati ndatoti vanhu varambana kana makatasa zera racho sumuka musikana tarisauka unosumuka iwe tarisauka asi kuzoona kumwe zvacho garaini pasi vanhu vakutotanga musha makamboita mwana mani mwana hapana mwana asi imba yakutoparara saka tiri kuti dzimweni dzenguva hakuna kwatiri kuenda asi tiri kuti semadzimambo tiripo pakutevedza kutobatanidza vachiri vadika ichikanzwa inoitika zvizvo zvinogona kusanganwa nazvo achandinoziva mukadzi wako kutanga ndiye mukadzi wako chaiye saka vareza atezvana ndaichikumbirisa kuti samambo ndichiri kuramba ini kuti muri titi chikomba chomba chakabatwa tine mumwe yatakatombotonga munomu ani mukadzi wakatobata vakasangana mhino kakawanda zvakadii akabhadharwa asina nhasi nemukadzi wake saka dzimweni zvacho zvoda kuti makagara pasi makaonesana atezvara namukurungai dzimweni kotogona kutobatanidza kuti imba iyoyo dzimwe dzesiri pfungwa dzechidiki asi makavabatanidza dzimweni dzenguva munogona kuti matozoumba futi mavabatsira imi mana atezvara nanamukurungai imba iyo miri saka ndiri kuti mukwasha kuti kudii ninhau yadzimai vako ita nechitinini imba iyoyo ikai dai yanga yamira ini kana vananzi makatadzirana asi tombomira samambo ndiripo tichiona kuti zveshuwa kana dai yanga iri musikanzwa zvezvaitika obva afurira madziwa pasi kuti handichazviita futi modzokera naadzimai vako handichakwanisa kugara naye nekuda kwokuti atezvara ndo panzvimbo yekuti ndowanokwanisa kutivaka but ndovakutomhanya kuti iwo ndipire mwana wangu gupuro anozogona kuwana anozoda kumuroora saka ndikutoona nyaya yacho hapana kwandiri kuenda atezvara vasi kutondita sekuona kwangu nini aiwa ndazvinzwa asi kana atezvara vasingadiwo uchidana nemudzimai wako muri kudanana ndipane chakaipa iwo hanzi atezvara ndimuri kumhanya kumberi stereki kuti pamwana wangu gupuro ndiri kumhanya chaizvoizvo ini mudzimai wangu ndikumuda asi ndimuri kumhanya chaizvoizvo muri kuti kudini ambuya chanetsa ndinogona kudzoka futi zvakare ndikuti uri kuti kudini neadzimai vangu uchikuda here kautoti handichada pamberi pamambo asi ndandiri ndai mama agona kuti takubatanidzai
kubatanidza takatotadzirirwa kudhara saka zvitori nani kutogara zvisina mukati ora tisinei hatichada kutsvaga zvakawanda rega ndingodzoka papfuma paipai totanga taita zvepfuma chawati hausi kunzwisisa pachipi anzi pa 1000 iye nasinditsanangura kuti anzi damage 1000 yakamira anzi tiverengerewo right manyora vanga vati ndiri kuda pfuma yangu inosanganisira masungiro nezvimwe zvisingagumbeze machira nembudzi 4 asi obhadhara $1000 kukanganisa kwakaita mwana wangu achimusisa chikoro nokunyaya asi masungiro zvisungirwa gumbeze machira mbudzi 4 net 1000 yekukanganisa mwana wangu achimusisa chikoro iye ozomuramba saka 1000 nai pane zvataurwa pane zvawakamboendesa here ukaendesa mari ukaendesa 450 yakabhadhara chii hamuna ndisere kuti yakaenda kuzviverengeto yese yakazviri yakabhadhara chii naye atezvo zviverengeto chete saka yakabhadhara zviverengeto chete haishandi yakangopera kuzviverengeto zvaireva kuti zvisungirwa kana usina kubhadhara uriwo ndiwakakanganisa mwana wevanhu panodiwa mbudzi zvikunzwika panodiwa mbudzi dzinokwana kuti aina 4 podiwa mombe yemasungiro podiwa jira amai vacho vari pere tinzwe jira kuti vada mamitazi mangani mukuda mamitazi mangani mukuwasha andotsvaga jira 18 meters rerudzi andoda 18 meters dzejava ne$40 yekuzosonesa negumbezi anozodiwa negumbezi rababa zvikunzwika zvaunozoita iwe uchangobhadhara $40 yakadaro 30 inoenda unosonesa $10 ndio inotsitsa gumbezi rababa zvaita $40 zvanzwika ndo zvinoti zvisungirwa izvo zviri kunzwika wadaro asi panozodiwa mari yanga yakataurwa 1000 1000 ndiwango uchenga kuti denda dzikisirwa ndizvo handisi kuchenga kuti denda dzikisirwa ndiri kuchema ndichiti kose yazonyorwa apa patikanyorana listi rekutanga yange isinambobvira nyorwa kuti wakakanganisa mwana wandipazoramba nawo pamusisirimezeka saka vakuti wakasiisa mwana wako chikuru ndozvavakutaura saka rikati tinganonoke tine chinyanya dzida kupinda pa1000 yataurwa tabhadhara 500 uri kunzwa tabvisa imwe $500 ichabhadhara $500 ndiyo chatsvaga zvikunzwika $500 nezvisungiro zvakataura izvozvo chete ndizvaunopate zvana vako ndopfuma yavo yekuti wakakanganisa mwana wavo zvobva zvapera zvakadaro saka nyaya yekupfuma uku tatopedza pamusoro ipapo auri kana mambo vachitaura kana vataura mambo hakuna ntaura kuseriwa mambo munhu atazvikarimbudziiye vakutaura zvikati iye pakutaura kwavatoita pakusiri kuti vareza tanzwa kuti pakabarwa 450 mari yakaenda kuzviverenga zvikunzwika kuda kutsanangura baba pane mari akazoti ndiri kuda yechikoro yokukanganisa kwakaita mwana wangu chikoro yandakabhadhara takaseibhadhara zoti kana ukauya nezini something anototaura kuti mari iyoyo ende haina kunyorwa palisti areza tinenge makora mazvidzorera mumashure ndipo kana dai vakabhadhara masona ndataura pataura zve1000 asi tadzikisa nevaripo i$500 yatadzikisa naye saka ndimakora mazvidzorera mumashure ndikuti inini panozodiwa $500 inozodiwa nezvisungirwa zvatataura izvo chete ndozvaanobhadhara zvinizvo zvikunzwika zvisungirwa ne$500 yatataura izvo chete tobva tapedza takadaro ichatopedzai
takuchienda iwa kuitira kuti mangwana kana kanzi ane mumwe amukonza wamuwanidza nechikomba zvakare iwo hausisina basa naye. Zviri zvanhasi handambouya nemari kana mari iyoyo ndatobhadhara dare yaitondinetsa kuwana zvokuti dai ndikatokwirira zvikombe zvozvoro dare. Saka inini zvamai manje ndikakunyeperere dare ndine mari yatopera mari yacho handitorina kana mari iyoyo yandatobhadhara apa ndo yanga ndifanira kunge ndatouya kutokwirira chikomba zauyu pano padare panapa mari yandatobhadhara dare acherekere vabereki. Une makore mangani? 25. Baba areza andi mangozotaura mwana wenyu ati inini mukadzi ndichada achinoratidza kuti achada mukadzi igupuru. Saka izvozvo dai mamuri vangu mamuonesa kuti mari yegupuru inodiwa tigoni kusunungurawo damatomubatsira kana aizokwirira zvikomba zvake ndiye ari kuzviziva kuti akabata chikomba chakani chakati achizoenda kune rimwe dare kana kuuya kuno kudare tomubatsira achizva nhasi panda gupuru ri kuramba mudzimai wake. Saka zvatada ndingati zvaraka tangomupa mwaka nenguva mudikidiki yekuti awine mari yegupuru kuzva nhasi kuti havana kuramba achiri mukadzi wake asi akakwanisa kunzi waine gupuro tobva tavarambanisa pamberi padare ramambo aizva nhasi achiri mukadzi wake hazvine kuti ari kurumba kwababa vake asi izvezvizvi kana asina kuza kuzvareva kuti achiri mukadzi wake kana akatizira uyu akarorewa. Saka chakangokosha dai mamuri vamwe mangotaura kuti maitongobuda panze motaurirana yamaona imwe yanai chichazopedzisa imi kuziva kuti zvakutonyorekawo asi kana musina zvareva kuti achiri mukadzi wake Ndizvo chaizvo. sasi kuramba kwaangati baba chakanga chakakosha kuburitsa gupuru tasunungura chi mwana uyu. Sekretari ingonyorai kuti tampa nguva yekuti atsvage kana azova nemari tozoti sunungura mwana uyu izvinoizva achiri mudzimai wake. Ndizvo chaizvo. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.